for tuning into Zim News Beat TV. Kazunga ndokupuka zunga kuzatwa kana Dennis kana boy. Negomo. Ndimakaura mambo kai headman. Ndimakaura kazunga. Isana vanhu vangani ndekuti inoki. Ani nani? Iwe na uyu. Iwe unozviziva here kuti uyu muroinda kuroya. Iwe. Ndikubvunza ena unozviziva here? Sekuru ari kubvunza iwe muzukuru wacho kuti waizviziva kuti hauzviziva. Iwe ni nhare undabata nyeuro. Inoki hanzi unozviziva. Ini hana kuziva. Sekuru kana vanonongo vavo ndisvipire. Kana nyima mvura kumbe mvura muroti. Zori unoziva vamwe ndezvakwako apa ndipakubata varoi. Iwe ndakubata. Uye kugara kutandaura ndikucheka nyora. Uya pa ground muzukuru. Waita munyama. Uya. Takutika. Kwachaje chakaora. Kana takuita zvisvimbo dzanenda kabara dzinotaura. Iyo yapisa virus. Ndavana panyoro zita kuti ino. Anda kasawira masawi. Anda Chiwara. Iwe unozviitira iwe. Asi kuri ndakatora mushongo ira. Uchiita sei? Ndakatora mushongo womunhu akayakagadzira baba pangu. Uchiitei? Ndeichawaroi. Nhasi unotora mushongo unofuchira nematako zvobuda nempwere. Yanga iri mhiko yeyo idzonzo unofuchira negaro. Ndandiripo. Wafuchira nei? Ndiataka munhu apwereka. Hanzi mimiteere zvekutaura neuyu achizvipupurira ega. Ndakabva kumarava mari mwezuro. Izvonai. Rabarini? Ndinokuranga kubata ine kana sizva ndikuti apa ndikudeta sei? Handisi kutebata here. Ipapa. Iwe. Ndatarisa ndikatarisa ini mwaka wakati mazuva ndaona usara papfupi ni andika. Apa hope dzako kuti vanhu vakafa chii chiri kuitika izvozvo? Hapana ndikuziva. Hapana chakuziva? Hauzati vakukudedza vanhu vakafa kuti vakauraya vakwana? Hapana ndikuziva. Right. Ndadzoka mumashure pamhiko dzako dziyadzi. Kuti nhasi ndiri zvandaonesa mushonga uyu uchifushana nemagaro sokupfeka naso. Pe. Ndozvakaita munhu wacho akatigara mumba. Akati ndigara mumba. Magara mumba munhu. Ndozvakauya kuno. Tasu. Ndozvakauya kuno. Tasu. One. Mapanda amunoona. Ana anu 7. Ani munochi? 1. Ukataza uso haunawo ari paside pako. Wakasiyana. Mudza paside kuti wakanaka. Mudza. Ukaona ukamudzati wakanaka, mina mudza zvinoitika. Wakanaka. Ukamudzati wakanaka fana kudzorera. Ukaona sina kudzorera, anenge kuti pana utaura imene. Ita remudza rinokanaka. Right, waona mvunzo mzukuru. Hanzi ndanzwa kunge ongoni mubvunzo. Ndibvunze. Pangaida kubvunza handina kunzwisisa panyaya mushonga akafusira mushonga nematako ndiani akagadzira kwandani. Ivava. Vabvunzeka. Inini ndisvika nzvimbo yacho yakazungu. Aiwa, mira. Ndakatora munhu. Mira kamupwere wangu.
uyu muzungu ndisazitauka Eh. abvunza kwanditi sekuru akafushira nding'anga kandi ava ini ndikati ndeava chavabvunza iwewe ndiani akafushira sekuru Munhu wacho akativharira mumba akatida kufushira. akafushira ndiani sekuru hamusondipindura N'anga yacho. iyo akafushira chi alright mina ndikudzeka tirikiripo munza uya kuti ng'anga yakativharira mumba Eh. ikafushira ndika right ini ndati ndakatora mushonga wakadzira pamba asi mushonga wakafushira nemagaba iyo wakavharirwa mumba wakazoona sekuti ng'anga yafushira nemagaba Izvo zvakataura. kuti chii Sabude pano panze. Ndakufushira mushonga wematako. Ndochera makomba ndesa mushonga ndifushira nemagaba. ko ndiani agwada iwe Akapedza akandidapedza. Akapedza iwe akandidapedza. yes comrade up anonzani unonzani eh wini bangu anogara ashirugwi awini bangu wini bangu okadi kwazoeka mandu womuchangosvika kwakuseri kunzo boka boka tsorona bada mukuru ndiani tsorona bada mukuru ndiani chiri mubango chiri muprofita chiri mubango kuna wakabatwa nezere wana tsvimbo dzanga ndewapi wanga ndewapi wakabatwa zere uyapto yedo uri kutanga uya apa to boda nyamapanda kurise kunyamapanda kuchakanaka ndiwe nharo kayo ukanatoona naine kondamva familia dzako dzareva kuti iwe wati kokoko tatu tango ranyi iwepo kuri wabodza in town so in town ine tiitasho chitoveya ndakupata kuti wewe udapata zvakuipa ante so pano mangwara udapata ale mangwara anga aufita wewe kuti tani wewe ai chabwino in town so ine nyabezi ndakuuza kuti mangwara udapata ale ndakuipa wewe una nzira dzako wakuchitani una makani ulibe hanzi ini n'anga ndakukudza kuti mushonga wakabata uyo ndiwe huroyi iwewe nepfungwa dzako uri kuti chii une nharo here kana kuti hauna wakaubata mushonga ndee mwana komona tate guruweka nharo dzine omwewe mwana asikana tate guruwe nharo dzine omwe tate guruwe wakaomba wega tate guruwe nharo dzine omwe tate guruwe ina ndokumanikidza kuti ndidzire ngoma uzinza ndoona kudzinga basa nhasi kwaba chiri dzari dzakwatasa inini ndikati mira womira utatasa kwauri une ng'ang'ang'ani pana takafunga pasakatiza sekuru katete hauna nharo andii ndakupata handakubata ndee una makani ulibe une nharo hauna chabwino hanzi handina nharo nekuti mushonga wacho ndakatobata zvishiwa khala chikhalapo khala mbasa kuna nangu adapatiwako ana ndodo dzangu hanzi kune vamwe vane tsvimbo dzangu here kune vamwe vakabatwa here ko mwana kusunzira ukanzishiko musikana hati sei
Kuna wamwe na tsvimbo dzangu. Aiwa ichiri mubangwe. Ayo mira ndapedza newe. Ichiri mubangwe. Stopia. Stopia. Infamous anzi kuboni. Hanzi amadzenyi dziri kubini. Uyai kuno. Hanzi uyai panapa. Stopia. Mama kupi? Tupa guru. Kulise guru. Ndakabva ndane mazuva akawo. Ndokunobva wamwe yangu koko. Kuguruwe. Achikokonya hapo. Ami. So, makapinda pagirasi. Nezuro. Makaonana. Ko pakaizobuda seko yaripo. Asi girasi rangu rine zvinhu zvarakandiratidza. Kudai kuudza kuti iyemi zviri muropa renyu nai zviri kukutambudzai handizvo. Nhasi ndatasa girazi rangu randitsanangurira inini ndikati tarisawo nepapwerawo. Ndine nhautawo dzandigere kuoneswa pamusoro papwerawo. Ndazondopinda mukati menyama. Kwera semunhu anga achisengarota sanga zvinyongota sanga pinda kana kufamba nenyoka mukati menyama kana mukati mezvinyongoro zvitendera mukati menyama. Chii chiri kuitika? Chii chiri kufamba munyama? Inyoka? Ikufamba mumiri? Apa ngoma ndoridza dzakaoma dzakakakisa. Asi maizoti aisinyatsobuda. Sandaisiya. Dai ndairidza boito jamba kurapuka kurasa makumbo so kufuka so. Ndinadada tosimuka. Ora simuka. Batara wani na ndigere kutsanangura pana sekuru wako. Akatomana chekuda sei? Ndiyakabada chi? Mushonga. Reka kurira. Oya wega. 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 Reka kurira. Ona zandeta. Ndo zvadakanakira sekuti asundini. Nai. Bada ndichiseka so. Ndikatsamwa muri batiza nezipinda bageta. No so. Ane 14 panaro inasi mukaura. Baraketi. Ane 14 hapana chabuda. Baraketi. Baraketi. Lawa simba wae kukuka. Akabuda hapo na kuti na visa. Naona 14. Naona chi? 14. Simuka. Utaura nako kusunungura. Mende katora nyoka hizo zomwena pandibati. Atikwanisi kuibata kuti pamusoro inini ndisiya basa. Waita basa rei? Ndandimupurisa. Mupurisa kuti? Ndakatanga chinhu wechirundu. Chirundu wanga uri chikupurisa? Mahuwe. Mahuwe, wanga uri chikupurisa? Ndandipurisa. Constable? Uchasara chi? Ndakazita ndapabhindura. Watira kubhindura. Uchinzani? Constable Chiwaya. Constable Chiwaya. Right. Chiwara. Chiwara. Laudze kuti inini chii chaitika muropana? Kuti pasaitinati ndakatsvaga mushonga wedake wekuti ndichiona nadi. Uchiona nadi? Waishanda chokwadi. Ndibva ndabuda basa ndakumusha. Kwandakaenda ikoko ndakaita zvekutenga stand. Saka ndasvika uko zapa ndimonywanika vanhu vokupinda ndipuwa tichera hanyima. Ndakashava. Uri shava? Ndakaroora shava. Uri shava? Hanyima. Hanyima.
ende vane Vane ndofuti. Saka vaingoti munhu apemza uya udye ukataramba utipopotera. Saka uza munhu kamwa aizoti anazvo zvakawanda parikudzimba. Ini ndaisolala. Mbuya wangu akaenda mudzimu wemudzivire. Ini ndaigariwa. Pakasvondo ndaigona katatu chaiyo kana kana. Panakati vachizoda kutsvaga chi. Munhu agona kugadzira pamba pato vachadi vasauya. Ndovakazoona kuti aenda kuna utete kuno mudharari. Ndakamuendera. Zvikwaza nechimpa wakabaya banyama nenda. Akati right. Ini ndobhadharisa kumbezi. Saka we mangwana omukira kutenga kumbezi uguru. Anobhadharisa kumbezi? N'anga yo. Ndandakama. Okay. Saka yakaine dombo ndakamukira uguru kutenga kumbezi nebhadhara pamwe. Yakaya dombo rakadai so. Kuru. Dombo remurwizi. Si dombo guka here? Madombo awanda ka? Ayo pande dombo tsinga. Ukisa moto ukisa putike. Oh dombo. Ndafunza pamwe dombo guka rikuda na afana. Akaita moto. Dombo rendi barachuka. Ndoanzi pewo t-shirt nayo ndewapa mutishi. Ndebaisa mushonga yamo. Ndebaisa dombo rechipisa ndibatina nokupeseriye. Ndakata sweta zvazikama akatipinda masweta mwedu. Tikata sweta ndibabvisa kumbezi. Zvadzinda kuenda kunogadzira pamuzapo. Ndanopa baro kucheresa. Zvadzigadzira asina kupfeka pano. Musabude panze ndibvabude. Ndibvagadzira pakapesa. Saka iwe wakazvitendera kuti agadzira asina kupfeka? Ndozvakataura. Anobvunza iwe wakazvitendera? Ndizvozvo. Iwe hauzivi here kuti ukanda pakuita mhiko dzokuti ukapiwa mushonga kuita mhiko nzi ndakadza ndakafurama saka tomboti dai akati ndakadza dakurara nemukadzi wako ayumbaka mukadzi wako Ndebvuma. wasikambochera Chera. saka sei wakabvumira kuti apfeke noma pako Ndozvakatarika ndokushongonishanda. mira wakadaro Saka- mira wakadaro vazukuru vangu ndini sekuru tasu ndikutaura pano nhasi 27 pa7 Anderson 27 pa7 Anderson meboreni muharare iri Zimbabwe 9 ukanopiwa mushonga ndisana tate guru tauya pamusha pako ukaona ndakutaura kuti pakutaurwa unzi pane zviyeraera zvinodikanwa kuti musadzore usiku musabude nemoto usiku panze ndakufuchira ndakapfekenura ndakuita sei kana ndine zvachaita panze murumba musabvume ndati musaita sei musabvumanika ndeyida kuti zvinhu zvenyu ndeyida kuti zvinhu zvenyu zviite zvinhu zvakanaka andirika pasina kupesana mishonga yekueraera yakaipa musaite sei yakaipa ndizvo saka uyu datomutsurira tomuzora nhasi kuti pandichabvisira mishonga yake asazobate futi asati mishonga yake akabata iye ndakutofamba nenyoka mumiri make tukutuku harare ini mudzimai wangu akafa musi wa19 November last year akatanga kusitoka musi wa23 October. mira kwatama amene pane mota yakabhuloka kumota panza tasaire chinamba yemotikari kuti imota yapi yakabhuloka tidedzere bvunza ndechinamba yemota ichi Gara ndega kusvika ndatamba kuguva ndakataura hama dzangu ndika ndakudzora adzimai ndakaita kwatezvara ndabva kutuira nehama dzangu atima zvakatamaita zvakanaka kwazvo ndikatamba kuguva watsutsa musi wa12 chita so muchidimbu mishonga yakatora atopedza wanga watopedza okay wakatsutsa musi wa12 iwawa tabhatara chitamba mangwana tiri patanda kwasahwira saka tamba kwasahwira takabva kumanheru ndakachira mubhedha wakuirara vana kana vasvike vauya wairara mubhedha wairara vana kana ndowandandaisa mubhedha mavo saka ndakupinda machira sokuti ndirari ndebva ndanzofambawo nenyoka kusaigumboyi ndakabadza light nyoka yandaiona ndakatora soti magodori ekumaya mubhedha mese machira mese pinda imomo nongoza kufamba saka upenyu hwangu hwangu wakurara ndakagara pasofa makumboni akatandavara patebhuru ndikatora ndakapinga bhachini kufamba saka ndakatwara vana ndebva mwana wangu anonamata kwamagayati mapatsvagai mari mwana wangu musikana ana maro kwamagaya magaya kuno Zimbabwe okay ari kuchinoi kumwana wacho achinoi shuwa ndakazotengesa mombe yakanonoka ndeva ndaya kubhengi ndakakuita mari ndebva ndaenda kwamagaya ndakagara 5 days
Rechi 5 yacho manje kuma 6 upeleketa wena wako. Zvapera kuenda zvikuita continue zvinongoda. Saka Wakazoenda kwake kwakanzi uende nemwana. wakaenda kwakanda ndakagara 5 days. Eh. Rechi 5 yacho manje upeleketa wena wako. Takawanda ta. Zvandambudzika pera. Ndikatora pera. Kudzoka kumba chichakaitika. Saka mushu. Tipapo magaya pacho kunera. Ndikofamba. Uri pa magaya pacho. Ipapo. Uzostarawo ndisingade no. Chichakaitika andi. Akamukura machimba saka ndadzoka kumusha. Saka unoona yakashandira. Haina kushanda. Mari yangu yakaenda mahara. Mari. Saka ndadzoka kumusha ndaenda matongo. Mari. 300. Okay. Ndobodzoka kungotsva. Zvima ndadzokera ndakasiya ngotsvuku ndibva ndaenda Waisiya. Ungochena. Ndaibatsirwa nemunamata yekufunda nhasi ndokwandichii. Nhasi ndokwandichii. Ungochena. Chatsvaka hama dzangu ana mai kazhinji muchafundwa nababa ndatsvaga mushonga. Mitambudzika pamba. Apa nhasi zviri kutambudza. Takatomboenda takadzoka takatorawo munhu akatadza anokwanisa kunobvisa nyoka yacho anonga ari muri 4 takaenda zvakaitika pabata zvibiri nokuti nhau nyoka yatakainzwa kare tokwanaka tinewo muprofita wacho nyoka yacho yakazobuda nayo ati nyoka inzwe imombeka hatisati nagutsikana saka mwana chinguramba chifamba nawo Chiraba sinenge. Yakambomhanya here. Aina yakangomba saidi ngibotoisa moto saize nyoka yacho nehistory dzatina Ayo unaona mimi ndikudze kana nete. Torai mombe hapana Kana ndakutengesera mombe inoruma. Pawe inokura usiku. Chachiri chirapa siyei. Nyoka ndinopfaka nyike. Nyoka inotwabatawo udaiso kubata soji nyoka yenyu. Saka pora here msukuru. Ndiva vana nhasi tu vana. Ndakudaiso wapwere Kutoita wesi. Inzono mpwere ndonse kuti asida kupa 30 minutes. Zekuti ndimbozodza chichikufamba muchi? Munyama dzawo. Ndati maminutes mangani? 30 minutes. Ndimbozodza chi? Chichikufamba muchi? Nyama. Kachikamba nena pasera. Memesera pasera munogara pasera pabenja. 30 minutes atakupa chini. Chikufamba munyama dzawo chimbomira ndichizorodza. Afam. Pesa kudata mwenda kutora nyoka hizi. Mwenda kutora mega nende kupi? Iwe ndaireka inoki. Ayo ndari mwenda kutora chi? Mega. Ii ndaunzewe. Iwe. Pana baipo. Nokwanei. Oh, ukangorara. Mina tizorodza. Mwenda mukoma ngone chimbo. Chimbo chakanonga takura ichi. Takura chimwana zvopapi? Pana. Ndokuti kutura yapo. So. Tomatayibata. Wanza. Apa endaina inokupasera. 30 minutes abva kuzorodza rechini chacho pamwe pamba. Arare anodza tikufamba. Kasafamba muzu. Wanyai. Right. Tsuro aikanga ndichakita sei? Yosumuka yone chihetiwe. Pora.
Vakashinga here. Iyo msunguru nonzani. inokichiwara Shuara. Chii chinoitika pauri wempwere. Roba nenyoka. Unofamba naye pasi paunonga uri. panenge ndinotika pakumba nepfuwa pamwe nitira musekero si mwana anaiti oya nesuwa ndisvika kunondonza pa 25 Panakashingero. Anaba abate. Dada we mana. Hai vakadzi ndo vakatoshinga. Kana baba. Hanzi vanorara nebhokisi yechitunhwa. Panakashinga. Yo bo. Daru bari bachamu wakwanika. Bara. Aiwe, mbona makomfa. Omaraji. Msako. Ye bara ndo. Jangan dibuka simba. Bara. Nguru bani. amati very second Bara nekunza, usha bara unza. Bakar mamumu. Vakomana chasu anoba. Marasha. Ngapain kamu marasha? Aiwa chasu anoba. Bye.
Hanzi aiti homa yake yekuruboshwe yairema. Hanzi nasekurupinza ropa racho tinzwe. Wabata mamwe wabata bachi. Wabata bachi kusati kunefu. Chipinza ufutu. Sakari papindi. Icho. One. Icho. Mana bangke? Bangga. Bangga. Vakomana Tasu anobata. Aiwa, Tasu anobata. Aiwa, Tasu anobata. Aiwa. Inyoka. Inyoka. Anofara bacheni. Abarura. Eva upi? Yangari umbache. Ipenyi yakafu. Ipenyi. Muyepe. Noruma. Ati munogona kuti sekuru ari kunyeba nerumwana musikuda kufamba kwachene ngabata unoti chipenyu. Unorumwa. Iya, isi raba manje. Iya, isi raba. Ati ziva. Sekuru muno yataura kati ndikuizwa kufamba chino. Ayo chirapeshi. Aine kude pamba. Aisa tirume. Inokuruma. Icho. Tancheza agodo. Ayo kutamdo. Vakomana Tasu anobata. Iya, tikamamba chiremba.
Tipinde wabatwa wanyara Pandepina kulala basa yauteni zaida kulala negosi inoti inoyani papa wakati yoyani kuku yoya abanda kufunga kusoro inoyaita hata pamusoro weizamira pamanza papa ndikadaiswa pachatenzo katiwandikana nesaiti yoya kuya kujuka musana ndapenda mbaka kwele aiwa sekuru kategori kutaka ndokuziwe afana ndipira pandetegori Kachirungu ngadzorodzo. Ukatakwenda wote sei? Aupore, ukanoza wote sei? Aupore. Zimro izi. Kule nalo ile mbwe. Wakabana mshongana ndiko. Aiwa kana, mamusiki. Wanonza kuti drama wenga wataure. Drama wenga. Saka yakuna tategori anza Abonana. mbiri yenyu ndaenda inga kufuna tategori. Ndaiona mbiri yenyu. Tafamba, tamboita kwataenda kuvapostori. Amati drama iyo kazi. Kusvika apa tizozizi. Abaigara nayo. Vasukuru amubvumira kutora mavhidhiyo vasukuru. Hadi ngawatora. Zvaendwa. Pako. Chigaro chifambisa munhu mumwiri. Yamukabata ngamudaro. Ko muzukuru abatoti yabatwa nevanhu kandi yabayenguva nevairimo mumwiri macho. Andataura achira chivandiyambuya kuti ine papa mumwiri mangu. Ai. Unacheza chikari kwa tamba. Hii mgo chikupa. Anza makabisa yisika famba bisura hapa atasema ni chiri kufamba na nazo. Wanga na mana baba. Nataka ubata kana panga wachiro chitende macho atendera. Ndio nakaita karoa. Kuno kwangu nyatsooneka kuumva. Andikagara pasi.
chachaya ndo matako aifishira nawo ka ukurara akagara pasofa ndine hembe so ndikapfeka bhachi ndinenge yakufamba mubhachi nehembe so makumbo angu ari patebhuru pungwe yakadaro ndandi munhu amutatebhura vakutaura nhau dzako mangwana kukachena vai ndandichera sei chagare chakupfeka ina unopisa chi wachena nyoka ina kupisa inopisa Buru. Vale. Abuelo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV